tosupporta party but hatisupporte zvinhu zvakaita seizvi zvichitibatsirayo. Nyaya ndoda kutaura inyaya yekuti maybe this is an appeal to the government or to the president himself kuti nyaya yehoplika it has been a long time mabasa akashata achiitika muno. Vana vemunomu chaivo chaivo havaendi form 6 vanenge vatotorwa 14-15 years vatomudzimba vatone nhumbu vakutoita vana. Hakuna kana paki kunoko, hakuna kana hall, hakuna kana any facility. Tingori youth center irapo neimwe iri kuitirwa business atatapiwa nemaamerican friends ichinzi vananga vabatsirike vatrainwe mabasa emaoko, asi zvakatorwa nevanotorawo vakutoita mabusiness ipapo. Saka tizive kuti vana vangabatsirike suppose mutoriro uri kurohwa at a very early age. Ukatopinda ibhomiri ukapinda mumagada umu vana 14-15 years munhu akabata poto yake vachirova mutoriro. Saka tizive kuti panyaya dzemutoriro dzimuri kuti because vanhu vanowanzobatwa panyaya dzemutoriro ndeava vanorova but vanotengesa mabhesa, mapurisa ari kutoenda vari kutenderera vachiita mishimoshi ikoko. And Oscar Pambuko akatombotaura nyaya iyoyo iri kuzikanwa kuti mabhesa haasi kubatwa asi vanhu vari the victimized ndovari kusungwa nemapurisa achinotorerwa mari vachivazadza kumajeru. Jeri rakasheka rakazara izvo zvenyaya dzemutoriro nenyaya dzedomestic violence. What is the government saying concerning Hopley, especially nenyaya dzine chekuita necrime, nenyaya dzekuti vana vari kutora madrugs at a tender age, vanhu vari kuita nhumbu, mabereki vachitozvitambira vana vachitoenda kuvarume vana vadiki. Saka tibatsirewo ipapo mutiudze kuti muri kurongei, mutaure nemakansela ekunoku, mutaure nema-MP, mutaure na-DO weapa. Tinzwe kuti zvoni pane zvimwe zvinhu zviri kuitika muno because vana vedu ndovari patine vana vasikana isusu muno. Imi venyu vanenge vakagarawo pamwe kuri nani kamafura mhepa vasangane nazvo, asi isusu muri kuti inesu because ndimi hurumende yacho. Mapurisa ari kupiwa mari kunoko, ihubhu yecorruption kunoko because of this police yatiri kutaura nezvayo. Saka masoja ngamboyambobata vapfana vese vari kuita musinda vamborova vambobatawo futi nemapurisa acho futi vamborova timbogadzirisa nyika. Tiri kukumbirawo mukuru wenyika His Excellency tibatsirewo nyaya yeshoko ngarisvike kwamuri because ndimi baba, ndimuri kufanira kunzwa nyaya dzevana venyu dzavari kuita kunoko idzi vachikanganisa vamwe. Pada kugadziriswa tokumbirawo Your Excellency tosupporta party but hatisupporte zvinhu zvakaita seizvi zvichitibatsirayo.